chichii? Ndakamuti pamhata pako. Pamhata pako. Munonwa tumbwa? Tumbwa munombobata? Oh, ndombonwa. Eh? Ndinombonwa. Munombonwa? Zvinotoita sei kana noti dzimwe nguva munosvika mukuita hunhu iwowo nokunwa tumbwa saka toita sei kuti murege kunwa tumbwa? Asi Pahasha TV nyaya sezvadziri. Mudare mangu taura wakatuka chichichi. Ndakamuti pamhata pako. Pamhata pako. Zvakuti pamhata pako makarwa maka zvakapedza dambudziko ranga riri pamuri here kana kuti makagutsikana kuti mamugona here mabva mukutaura mazwi iwayo? Hongu ndakagutsikana nekuti ndanga ndatobva kurovana naamai vake. Manga mabva mukuita sei? Kurovana naamai vake. Mukurovana? Eh. Makatorwa? Naamai vake ivava eh. Makatorwa namai vake? Eh. Hongu. Makarwirei? Munhu wachina watakarwira nyaya china haapo haana kuuya. Ehe, yanga iri nyaya yei yamakarwira? Nyaya yanga iri yekuti ini nemuroora wangu. Eh. Takati kwakati kwataimwa hwahwa Eh. tuiboto. Panenge unonzi kwamai Marizani kwataimwa tuiboto. Kwamai Marizani. Aha. Tabva ipapo nemuroora wangu ndobva tadarikira pamba pake ndobva taenda kumba kwangu ndobva tasvika tikaona kamwana kangu kabika sadza ini sadza iro handina kudya ndakaini kana ndamwa hwa handikwanisi kuita sei kudya sadza ndobva vapakurirwa sadza nekamwana kaye ndobva vadya saka ini ndakazovasiya vari mumba bva ndanda ndoita sechipita mwana wangu mukomana ndobva ndasvika ndobva ndamona pita waye hako ndobva ndashedzera amai vane nyaya iyi amai Sanders amai Sanders vanzi ndiri muno mubedroom ndobva ndapinda mubedroom uye ndobva ndasvikogara mumba maamai ani mamai Sanders vaye ndagara mumba mamai Sanders vaye tichitosweresana ndopakauya muroora wangu uyu Tsitsi Kaseke ndopaakasvikopinda kanzi ah, vakasweresana hake nachi naamai Marizani vaye naamai Sanders vaye vasweresana Uyu muroora wangu ndopaakabvunza amai Sanders kuti murume wenyu munombofonerana naye munombotaura naye here pafoni zvikanzi amai Sanders aiwa handitaure naye handitaure naye zvikanzi ko ndimi ka mune zviri kupisa muno mukombo amai Sanders vabvunza kuti ko zveiko zvikanzi imimi muri kudanana nani nababa Givi umwe murume saka amai Sanders vati ndinodanana nababa Givi pakuita sei zvikanzi ko pamakatengerwa hwawa kwapati muchinwa mukanyima hamina hanzi akanyima Justina here iwowo muroora wangu hanzi anga arimo haana kupiwa hwawa iwowo saka amai Sanders ndopa vakatsamwa vakatisiya shuwa tiri mumba mwemba abuda zvikanzi ndakuda kunobvunza kuti akanditengera hwawa pakati pabagivi nabamunini ndiyani ini ndobva ndateera chi amai Sanders kumashure kwavo amai Sanders vaye ndobva vatanzi ah iwo hande unonzwa nokuti inini murume wangu pane izvo zvaari kubasa akazodzoka anozonzwa kuti ndaita sei ndakamwa hone ndakatengerwa hone chikomba shuwa ndobva ndateera amai Sanders vaye ndobva tambosvika pamba pemunin'ina wavo ndobva tavashaya ndobva taenda kwapami kubhawa Munoita basa rei? Ndoita zvemaricho zveapo neapo. Munoita zvemaricho apo neapo? Hongu. Eh, maita zvakanaka. Mabvuma mega mhosva yenyu pasina kutitenderedza. Ndizvo here vadare? Saka hunhu hwenyu amai Ndiwo une makore mangani? 46. 46. Makamboroorwa? Eh. Mutori pamurume? Ah, takanetsana ndogara pano. Ah, mire pfavai. Hamungarege kunetsana. Murume wacho ari ari kupi? Ari kupi? Ari asara kumba. Kumba kwani? Komboni. Mukomboni. Ndiwo munogara mese. Makarambana? Takangonetsana eh ayi Ah, first, makamboroorana eh pakabiswa pfuma ayi hapana makuroorana munobva kupi kuMozambique Oh, kuMozambique okay zvino kuMozambique munobva kupi kwacho Vabereki vaiti vainzanzi kwaNyanchenje handikuziva zvangu kuti ndega. Hamuna kubvira makuenda? Handina. Zvino apa tinoda kuona kuti muno muZimbabwe muno mushango muno tsika dzakati siyana. Kutuka hatitendere kutuka tuka pese pese. Muri kunzwisisa? Imhosva kutuka. Kurwa mati makamborovana handiti? Oh. Wamakarovana naye ndiye? Tsitsi Kaseke. Tsitsi Kaseke. Kurwa kurwa futi hatitendedze munhu. Tsitsi Kaseke. Hatitendedze. Eh, munoitei pakurarama kwenyu? Ndokuita zvemaricho. Maricho munenge muchiita totipa Zvekuti kana kunenge kuchinzi kuda kudyarwa fodya nguva yefodya ndoenda, kana kuchinzi kuda kudyarwa chibage kana kusakura ndinoenda. Kana munoshanda kuchi- kupurazi. kuma kunonzi kumaploti ndoenda kumaploti kana papurazi pedu kana varimawo ndinoshanda asi kazhinji ndinenge ndichienda kumaploti. Right. Musazotukana mazvinzwa. Musazotukana. Eh, Ndakudzikisirai mutongo wenyu pamusana pekuti hamuna kukakavara. Munoziva zvanditaura? Hamuna kuita sei? Kukakavara. Kukakavara munokuziva? Oh. Kuita sei? Kumbotanga ndaramba kana kuita. Asi kudzikisa kwangu hazvirevi kuti zvamunoita zvitsvene. Hamuna hunhu. Mamukadzi mukuru munofanira kuzvibata. Mupfekero wenyu, mutauriro wenyu, ratidzai kuti ndimi ana mbuya, kuti vakomana vave vanokukudza. Mukafamba muchiita kushaya mabhureki mukanwa, tuvakomana tumagrade 7 tinotanga kukupfimba, ende muchipfimbika nekuti ndimi munenge mazviratidza kuti mwana. Ini ndiri kuda kuti muchiratidza kuti ndimi ana mbuya zvechokwadi. Pamunoenda muchirwa ko mukatanga kupindigurana muchembere dziri kupindigurana ko dzichirovana, mopfekenura tuvana tuchiona. Mavakanyika here? Munonwa tumbwa? Tumbwa munombobata? Ndombonwa. Eh? Ndinombonwa. Munombonwa? Zvinotoita sei kana noti dzimwe nguva munosvika mukuita hunhu iwo nokunwa tumbwa? Saka toita sei kuti murege kunwa tumbwa? Asi ndinomwa, asi handimwe pese pese hangu. E, ipapo pakusanwa pese pese ndipo pazoenda kunoburitsa nhasi kuti mugare pamugere apa. Kusanwa pese pese nhasi uno kwaenda kunokuunzai pamberi pedare paunhu netsika nokuparidza tsika yakaipa kuvana, kutuka nekurwa pamberi pevanhu hazviratidze umai netsika, umbuya netsika pazera renyu imimi. Mazvinzwa? Eh, munoripa mbudzi imwe chete. Mazvinzwa? Mari yedare vanga mabhadhara? Havana. Saka mbudzi mbiri munodziwana kupi? Ah, ndotsvaga. Munotsvaga? Zvamunoita mungati tingakubetserai, tingabetserane sei kuti musiye nekuita kwakashata kudai? Nongosiya hwawa hwacho. Musiye hwawa hwacho. Ndofunga ndozvamungaita. Musiya hwawa hwacho. Saka ndinozoona sei kuti makasiya hwawa hwacho? Munonzwa nevanhu vanenge vachizouya. Ndozonzwa nevanhu kuti hamuchana move mai vakanaka, handiti? Saka munozouya shure kwemwedzi mitatu. Wepo unonzani? Inini? Yeah. Maidei Nyamakumbo. Ani? Maidei Nyamakumbo. Maidei Nyamakumbo. Uchasunga vese vanotuka nekukurwa papublic. Public unoiziva? Papublic unomangara. Unomangara kwamambo iwe. Kwani? Kwamambo. Ukatadza kusunga vanhu vese ndikazonzwa kuti mahauro mune zviri kuitika iwe mupurisa urimo zvese zvandanga ndabisa kuti urege kubhadhara unenge wakubhadhara iwewe urunzira zvakutaura otsvaga madzimai vese vanomatungwa mobatana ndokuuya tokutsvagira pamunorima gadheni mazvinzwa kuti mutange kurarama zvakanaka ndiwe mupurisa.